maititi vamuka vachidya marasha vachirwa naFungai Mutisi mushure mekunge aramba ovadena varwadzwa zvikuru vakabva vati beta vabai live button mushure mekunge Shumba vaudza kuti siyanai naye Fungai Mutisi. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Every time yandinoita chinhu guys rimukadzi iri rinopindwa ndofunga nenge richitumwa. Nyaya yavo yana mazuva ichiitika Fungai achiti iye ari kurwira sister yake, asi maititi vari kuti ko sister yako Madam Boss vamboitwa chii chaizvo chinoita kuti urwe zvakadai. So vabva vaburitsa masikireti aFungai Mutisi nekugara kwaanoita nevarume achichinjanisa maancestor epaEurope, pamwe ombomanya nevekuMalawi, pamwe ombomanya nevekuGhana. Imikani zvinhu zvacho zvinotonyadzisa. Nyaya yacho yakatangira pakuti Queen of Peace vakaramba vongoseka kuti wabhaniwa for 4 years vachiramba vachizvinyora paFacebook pavo. Ndobva maititi vareactor vakati aiwa ka chirega kuramba wodaro, iwe uri mutema une maziso makuru akabuda panze kunge zizi. Queen of Peace vachibva vanyora vakati I am proud to be dark skinned. I don't need the ambiglow and band glow to embrace my color. Some people associate being light skinned with kugeza, but I embrace my complexion as who I am. In the mirror, I see hues of night and dawn, a tapestry of strength, resilience drawn, a black woman bold, a spirit free, navigating life's vast uncharted sea. Avanonyora kanchirungu chakakura imi katombozvida here zvechirungu nai. Alright, vanyora vakati dark skinned women, girls and ladies, don't be ashamed of your skin color. Your father is darker than me, yet she ridicules my dark skin. I am proud of her father for maintaining his natural tone and not influenced to apply ambiglow. Saka vari kuti ivo ambi ngairegwe, uye ambi ndio yakabhaniwa, ndio yabhanisa musikana. Vakaenda futi kumberi vakataura kuti wedu ini ndiri Doctor of Philosophy, I have a PhD. Please tell my teacher and the followers that I am not a medical doctor. Isusu tinoita zvemathesis nemadissertation. Tiri vanhu vakadzidza vedu hatingarambi tongonetsana nevasikana vemustriti vanoramba vachitsvaka varume kuti vavate navo vagogona kuva relevant samacelebrity. Uri kuti relevance yemusikana iri kubva pamichato yake isina musoro. Ndobva vanyora zvakare vakati a man who loves you would not give you bota chete but empowers you financially. Many women think moving around with your man's bank card is a sign of affection. Since kamusikana aifamba necard riseri rake kuUK ikoko, a man who truly loves you encourage you to have your own bank account and transfer money into your bank account. Some women want to control men but by requesting to keep the card hazvishande, hazvidadisa zvinonzwisa tsitsi. A man must prove he is able to look after the family financially. You can help each other, yes, but you don't fund a man as a means to buy love. Seasons may change too. A man may fail to stand financially. Yes, it's called life, but he should be able to pick himself and stand up. No matter how desperate you are to get married, ladies, never pay your own lobola. Unopenga. Saka vabva vatuka zvakare maititi vakati iwe waifinanceana natinashe kumashure uku, iko zvino ndiwo wakuda kuzviita unge unotonga murelationship wakubata makhadhi agilbert, asi tese tinoziva kuti wakambozviroora kumashure. Varamba vongonyora vakati I have never claimed that I have achieved success in life. I am not wealthy. I reside in a 2-bedroom flat and do not own luxurious cars. However, I find inspiration in affluent women like Mura, who possess valuable assets such as trucks, shopping complex, executive cars, a mansion in Dema. Additionally, she owns a private branded cosmetic company and excels as both a musician and comedian. She's a hardworking mother who provides for her children and has traveled extensively. With her beauty, strength, and regal presence, she serves as a beacon of inspiration for me. I hope to emulate her success one day as she continues to motivate me. Izvi zvakanyogwa nesarcasm yese yaungafungira. Queen of Peace vari kuda zvepamuromo. Vanyora zvakare vakati sometimes our children disappoint us vaisa zvechimaski chafifichiya chepabasa. When we expect the best, they give us the worst. As parents, especially mothers, we must be there for them physically and emotionally. Your child is still at her lowest, and consequences of her action may take long time to heal. All you ought to do was being there for her. Why ended kuchisiya mwana ega? You could not even be with her at the courts of law in fear of embarrassment.
kurega mwana achipfeka gogo kunge achatyoka makumbo nestress. Mwari vakazviona kuti she is at her lowest where you need to be there physically. Saka iwe unofanira kudzokera kumashure. Vazotaura vakati iwe maititi unondiseka dumbo rangu hombe rakakura inyaya yemafibroids, asi iwewe unondiseka une HIV iri invisible, yet you are laughing at my visible condition. You call me shapeless or what? We all bear medical pain differently. Mine is visible but not permanent. Yours is permanent but invisible. Remember that. Saka Queen of Peace varamba vorwa kusvikira maititi vati ayewa musikana ndazoneta newe, chirega ndichikupindura pane zvese zvauri kuita izvi. Asi chazonyanyisa kutrigger kuti maititi vachibaya live inyaya yekuti musikana azotaura kati inini I have one issue with you. Call me whatever you want, but I'm not bothered. If you touch the anointed, the professor Awadudzai, then I will be her shield. All I want is you stay away from my sister's issues. She has a lot to protect, hence she keeps quiet. Don't interfere with her family and personal life. My issue with you is you interfere with my sister's personal issues. You aim to trigger her so that she tarnishes her reputation. Just as you are not scared to respond to me, I will double, and when I decide to shelve my dignity, I will do it with passion. I rest my case. I wish you the best. I do not hold any grudge against you. Just reflect on how you treat people. Then you will be at peace. Keep out of our family business. Then I will stay continents from you. So, ndo zvataurwa apa vakati my peace jacket has been found. Yours truly, the Queen of Peace. So vari kuti zvese zvekusekana maititi zvavanga vachiita izvi nekuvatsamwisa nezvese zvazvichibva pakuti maititi vanogara vachiataka Madam Boss uye vanopindura mupersonal affairs dzavo. But the last time we checked, these people were in good books, havana zvakaipa zvavari kuitirana. Maititi vanga vachiri kumboita zvavo zvemaambiglo, vanga vasina chavanga varwa naMadam Boss. But anyway, regai ndikupei zvavataura mulive mavo. Imikana zvinhu zvacho wake kudzo I'm married ina nhama kwikwinewe because neniwo ndine murume wangu shamwari handitika. That's so wrong. Ndakaroorwa naGilbert, ndiri mukadzi waGilbert wazvinzwa. Kana uri kuti mwana tafadzwa iwo natafadzwa wacho imbwa dzevanhu muri tu. Imbwa dzevanhu mazvinzwa. Ungarwadziwa Gilbert akaroora kangani after asiyana natafadzwa kuti unouya pano yo kutora danzi murume wemunhu murume wani. Wangoda ndiyozoannounce kuti I'm married. Ende kuhama dzaGilbert uye wabvunza kuti mukadzi waGilbert ndiani ndini inini. Ndobva aende kuGhana anosangana nemaGhanaians ake aya. Varoorana vapfeka zvimacostume zvekuGhana ati married. Vagara ndofunga vagara kunge 3 months. Guys, muGhanaian uyu ndisingambomuziye ndikutaurirei zimuroyi. Vanetsana zvavanetsana ina ndipindire nyaya dzake handimuzivi. muGhanaian iyoyo kwakunditsvaga. muGhanaian iyoyo anditsvaga ndobva ati are you my titi? Ndikati yes. Who is this? Ndobva ataura zita rake. Ndinawo machances andaichengeta ndichifira mubundu kuti you know what is it chandakamboitira vana. muGhanaian iyoyo ndobva ati I used to be Dr. Fungai Mutisi's fiance. Ndikati so what does it have to do with me? Ndikubvunza muGhanaian you guys. Handiji? What does it have to do with me? This woman, be careful. This woman wants to kill you every time she's on the phone, talking to some of her family members, trying to attack you, going to a baba. This is a man I got on fungai guys. And it's man. Murukunzo, hands asha mukuanza asha. I want ndakadhiniwa wangu. Koza ndakatodhiniwa nasi ndakadhiniwa last. And so ndakunyebera. Ndakadhiniwa. Last number saka nasi handisikutombo kwata nasi handisikutombo nyara nasi ganda rakabva ganda reudhisensi tambotora taisa paside saka ndabve pamafone calls akandibvunza kuti munoziva here n'anga mukadzi uyu anondibhohwa, she's a threat, I want her to go down. Ini ndisanda guys kudhara kwandi kutaura nyaya iyi kudhara maGhanaian nyaya ndifonera akatanga kusendera zvinhu. Amunamboona ndichiuya pana ndichitaura kuti mufungai mutisane zvari kufunga underground. Ndakanyarara number 1 zii ndibva ndazviignora ndikati habo munhu ari kufita ari kurira mwana wamai yake ndibva ndanyarara. Number 2 pafamba akudanana futi nechembere iya ine nhetemwa iya yaiposta iya achifirita mapicture echembere iya. Vari kudanana arambwa zvakare apa ina handitombozivi. Muri kunzwa? Apa ina handitombozivi. Arambwa murungu uya from nowhere akauya futi kuinbox kwangu guys ndinaye machati emurungu uyu
ndinawo machatsi emurungu. Murungu yakanditsvaga because aitoziva kuti kuna maititi zimukadzi iri pese panoroorwa nevanhu varo richigara nevanhu varo rinenge richidhiskasa inini harina kana nguva yebonde nevarume vavo rinenge richingotaura inini mumba imomo. Saka varume vanozvibate kuti what's wrong with this woman, every day kutaura nezvangu, every day kutaura nezvangu, every day kutaura nezvangu. Ndobva rasiyiwa nezimurungu. Zimurungu riyazisazikamura ari kutanzi my vulnerable man. Unopenga funga iwe vulnerable man wako uyo yandotaura neni kana usingazvizivi. Hapana kana zvaanombonditaura because ndiye akanonzwa kuti yami murungu yakanditsvaga ndichiri kuuk 2023 guys. Ndobva anditi akanditsvaga through TikTok after arambwa iyo ufungai zikanzi I know you are my T's diaries. Ngati yes. Ndobva takangunza mafaira nemafaira. This woman, she hates you so much and she's a liar. Everything she says about her life is lying. I don't care about what she lies. I just care about what she did or what she said about me. Ndobva ndachengeta futi TikTok. Mamela ndinawo. Murikunzwa? Amuna wantu yapana paunotaura kuti fungai anonditaura kana ndakanguti zini ndikaignore. Asi every day mukadzi uyu anenge achinditaura. Yeye mwana wangu akapindura akati I'm fighting for the boy child. Ndione mwana why are you fighting for the boy child? Mwana wacho mukomana mwana wako wauri kurwira. You are fighting for what exactly? You are fighting for what exactly? What are you fighting for? Every time yandinoita chinhu guys rimukadzi iri rinopindura ndofunga rinenge richitumwa roshandiswa ezi kutumwa kana ane kutumwa ari kudi kundifesa ari kukutuma uri kurwira mwana wamai wako akaitwa sei mwana wamai wako ari kurwira ndakapesa kutaura nezve mwana wamai wako rini waunogona uchanza fighting for mwana wamai vangu ndakamita sei mwana wamai wako ndakamita sei hanzi maiti tipedzana namutisi wako please Gilbert doesn't deserve to be mentioned. Don't mention Regina. Why? Because zimukadzi iri rakataura kuti hanzi I was in holding someone else's husband. He is my husband. I can eat his money. I can hold his card. I can use his cards at any time. And it's none yekuti yontaura someone else's husband. Uri hama yani kana kama wana Gilbert unopindura nyaya dzauna Gilbert. You are a failure fungaiwa zvinzwa. Hure rakashaya kana career udoctor wako hausi kushanda ku UK. Uri kushanda kuvhima chemberedzi varume ancestor. You are so desiring to be married. Unotaura zvokuti ndiri hure. Kwa uri hure shoma. Iwe better ai muchembere ngani dzawaita iwewe mu UK. Chembere dzakabhenda chasi. Chembere dzakabhenda chasi. Dzakabhenda chasi chembere. Kudai kubhenda chasi dzaunotora. Ende futi rumors iwo ndondofana kutosungwa because unotora mapatients aunofana kunge uchibaya majekiseni ka omateno otanga kuvati varume vako. You want to honor commitment as I compete with your sister. I have my life, Shamari. I have done so well for myself. I don't envy you. There is nothing to envy. There is nothing to envy you. I will not cheer because I have it all. And this is Ambassador Web Bleach. I own a company, skincare. I have a house in my name. Not the Felistans and the Roger and the Gare Zimbabwe Shamari. I don't envy you and your lies. I don't envy you and your fake life. I don't envy you and everything you cover up behind the scenes you think we don't know. I don't envy you, Fungai, because you don't have anything for me to envy. Abuna chawi nacho. Leongori munu mushinu chaite wakagara mu Zimbabwe. Ndinoku enva uri chiko, what do you have? I don't envy you, Fungai. And I don't wish to be you at all. I don't wish to be anybody or any of your relatives. I am me. My Titi Felicitas Murata. I can never wish to be Felicitas Chikocho. Never. Saka usafi wakafunga utanzi, hey, you envy. Hey, my muri yangu. What will stay away from your family? Wakambona nchita zvinzvokumba kwenyu. Wakambona ndichijambira zvinzvokumba kwenyu. Ndine life yangu shamwari. I do zvinhu zvangu nenguva yangu. And I'm proud and content with what I have. The little I have, I am proud of it.